Makadini rudzi, ini kuno upenya. Ini mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri, kana Chisi oneka ruzhinji nzvera. Nhasi kusongana zvekare pamuronga uno wedzidziso, apo kuri kudarikira kudzidza pamusoro pemadenga kana nzvimbo dzakasikwa nomusiki. Nhasi kuri kureva pamusoro penzvimbo iyo iri pachidziro. Nzvimbo iyi inonzi Mukurumbira kana kuchidudza nerurimi rechikangozveko. Mudaidzo umwe unozikanwa panzvimbo iyi unonzi America. Nzvimbo iyi muponesi Nyadenga Samasimba ose vakaigadzirira nzvimbo iyi kudai irege kuva neugaro hwevanhu. Pane zvinhu zvakazadzisika panzvimbo iyi yakawanzanga continent iri kunzi America nhasi. Zvinhu izvozvo pazvakazadzisika, muponesi wakabva waisanangura nekuisarudza kudai ichirega kuzova neugaro hwevanhu kusvika pakupedzisira. Chikonzero vachaiparadza. Nzvimbo yavachaparadzira dhiabhori nevose vanomusevenzera. Chinhu chakazadzisika ichi: pamhidzamo nararamisa Adhamu naEvha pavakabviswa muchisi chisva muEdheni, vakaiswa mupasi muearth. Vari mupasi vakasvikira munzvimbo inonzi Ethiopia, yakabva yapuwa mudaidzo unonzi pasi, ichidudzira kana kureveka negukumba redenga rose rinonzi earth. Vari muEthiopia imomo mupasi, vakafamba kubvamo nekurarama kwavaizadzisa vakasvika munzvimbo inonzi Tanzania pakudaidzwa kwayo nhasi. Vari panzvimbo iyoyo dhiabhori paakarumbira vanhu mupasi, achida kuvarunzira zvekare kudai vanyanyorasika nekurasa ukama hwavo nomusiki. Saka dhiabhori vakaburukira kuAmerica uko, vakasvikira kuNorth America. Nguri kureva kubva padzidziso yakuri kupuwa nomweyo muchena mumasove. Dhiabhori vasvikira kuNorth America, vakabva vasevenzesa masaisai ake kurunzira vanhu vanga vari mupasi kuTanzania kudai varwisane nekunetsana. Saka dhiabhori akasevenzesa masaisai kana musevenzi wake, mweya wake unonzi Chikukumbenia. Saka mweya iwowo wakauya namasaisai ukarunzira mukomana unonzi Gona Kaini kudai anetsane nemunun'una wake unonzi Punguka Abel. Saka zvadaro Gona akasvika pakuuraya munun'una wake Punguka. Amuraya munun'una wake Punguka, ushene hwakabva waona hachakodzera kudai ararame ari munzvimbo iyo yakanga ina pamhidzamo nararamisa Adhamu naEvha, iyo yanguri kureva mavakanga vari muri kunzi Tanzania nhasi. Saka Gona Kaini akabva abva muTanzania paakanzi iwo uchawaswera kuyenga, uye washurikidzwa pamberi pomusiki, chikonzero wauraya munun'una wako. Akabva aengeswa kure. Nzvimbo iyoyo yakabva yapuwa mudaidzo kunzi kure, mushoko inonzi Nod.
nzvimbo iyoyoyo iAmerica. Zvoreva akabva abva muno mudziko muAfrica akabva aenda kuAmerica. Ari kuAmerica akagara akararama, akaona bvudzi rake ikoko, wakawo wazhinji. Asi nokuda kwehuipi hwakanga huri muvanhu ivavo kana murudzi iroro ragona raCain, uye nekurunzira kwanga kuchizadzisa dhiabhori, akabva asakisa mupasi muwe nehuipi huzhinji zvakasakisa vanhu vazonzi havachakodzera kurarama. Musiki muponesi wakabva wasarudza kuparadza chakaipa nekuda kwegona. Gona ngomvura, wakanayisa gona zhinji, wakaparadza pasi rose, vakararamisa murure unonzi chidzorera ngoNoa nevana vake nhunha, unonzi nesimba onesa namazviri ngoJafeti, Shemu naHamu. Saka kubva pavana ivavo ngopakabva pazova nevanhu vose varipo neuzhinji hwavo kusvikira nhasi. Saka musiki wakabva wasarudza nzvimbo iyi yaburukira dhiabhori iyi yemukurumbira America inofanira kuzoparadzwa pamwe naye nevasenzi vake vose. Saka kunoona nzvimbo iyi yagara ine mweya wokumukira musiki, mweya wokusarurama wanga uri mairi kuburikidza kuvapo kwadhiabhori munzvimbo iyoyo achizorunzira vanhu vari mupasi. Kunoona zvekare kubva pashoko rakanga rapuwa vana vachidzorera, vana vaNoa, vachinzi imimi chifambai muzadze pasi rose. Wakabva wabva ipapo nesimba Jafeti ngo akanzi uchaenga kunogara kumukurumbira kuAmerica. Onesa Shemu akanzi achanogara kuEurope kunyasha. Mazviri akanzi achanogara kumabasa kuAsia. Asi muponesi wachiona kupuwa kwazadziswa vanhu nzanga dzekunogara, ivo neurongwa hwavo musiki hwokuzoda kuparadza nzvimbo iyo yemukurumbira America, wakabva wasakisa pave nechikonzero chinosakisa America izosara isina munhu wokugara. Saka wakabva wazadzisa uchenjeri hwavo zvakasakisa uyu Hamu anetsane kana areve mashoko kuna baba vake, apuwe shurikidzo, uye zvaisakisa arege kuzoenga kunzanga yakanga apuwa yemabasa. Zvadaro ngozvakasakisa Hamu mazviri asare mudziko, arege kuzoenga kumabasa kunyange hazvo vana vake vakaenga. Asi isusu kunoona pakubuda kwakazadzisa vana ivava vaNoa vachidzorera vachienga kunzanga dzavo, vakabuda vari pamwe vakasvikira munzanga inonzi mukurumbira iyi yakanga yapuwa Jafeti. Vari imomo mweya wokumukira musiki wakavabamba zvekare, wachibva warangana kuvaka shongwe, vakareva ngakuchivakai pakuchangogara kwose kuchirega kupararira pasi rose sezvakanga zvareva baba vedu muzvido zvomusiki. Saka vada kuvaka shongwe, musiki wakabva waparadzanisa rurimi ravaisevenzesa kuvaka naro zvinhu nekusimbisana naro. Rurimi iroro ngorunonzi umbeya, zvichireva chohuvamba. Saka rurimi iroro varudzamisa, vakarudzamisa
vanhu vari kumukurumbira kuAmerica. Zvakabva zvasakisa rudzi raOnesa Shemu rakabva razoenga kunzvimbo yavakanga vapuwa yekunyasha kuEurope. Rudziwo ramazviri rakabva razoengawo kunzvimbo yavakanga vapuwa yemabasa kuAsia. Vari kuAsia kunoona hamu sezvo vakanga vasara kuno kudziko pavakapuwa ruregerero. Ushene hwakabva hwarayira vana vake vakanga vaenga kumabasa kuAsia kudai vachibva kuAsia vadzoke kudziko. Chikonzero dziko rakanga rapuwa mazviri senhaka nababa vake chidzorera. Zvinhu izvozvo zvabudirira zvinobva zvakabva zvareva nzanga yemabasa. Asia yakabva yasara isisina ushe hunokokeramo. Musiki muponesi wakabva wazomutsa rudzi raOnesa raShemu kudai ruchinovakira kumabasa. Vabve kunyasha vanovakira kumabasa. Izvi zvakazadzika panguva yaIshe Svikamazviri. Ishe Svikamazviri ngounonzi Abrahamu. Vakabva vanzi chibva munzvimbo ino muchienda kunzvimbo yangu chanokupa munovaka nokugara ikoko momutsa rudzi runomiririra umambo hutsvene kurudzi raOnesa raShemu. Saka wakabva wabva ikoko kunyasha kuEurope wachibva waenga kunovaka nekuvamba hugaro hwokubamba hushe munzvimbo inonzi mabasa yaAsia iyoyo. Zvobva zvareva pamuono musiki nepauronga hwavo nzvimbo yakanga isisina hushe hunobamba nekukokera yakabva yasara yaanyasha panapa Europe. Zvinorangaridza isusu neshoko rinonzi United Kingdom. United Kingdom inoreva mupambanidzwa wehumambo hwose. Chikonzero yakanga isisina rudzi rukubamba hushemo. Chikonzero rudzi ramazviri rakanga rakudziko kuno kuAfrica. Rudzi raOnesa Shemu rakanga rakuAsia. Rudzi ranesimba Jafet rakanga richiri kumukurumbira kuAmerica. Saka nzvimbo iyi yeEurope yakanga isisina rudzi runobamba hushe imomo. Saka zvakararama zvakadaro kusvikira umambo hwasvika, umambo husvene. Saka muumambo husvene huno muponesi waakurayira rudzi ranesimba raJafet rakanga riri kumukurumbira kuAmerica kudai richibareka ikoko kubva kumukurumbira richienga kunowa nehugaro hwaro kunyasha. Zvoreva rudzi raJafet uyu nesimba akuri kureva nezvake riri kunzi richibva kuAmerica richienga kunogara nekubamba hushe kuEurope kunyasha. Zvoreva umambo manje hwakumisikidza nzanga imwe neimwe maringe nerudzi rayo nehumambo hwaro pakumiririra umambo husvene. Saka nokudaro zviri kubva zvabudisa pachena kureva iyi nzanga iyi yemukurumbira yakusara isisina rudzi runobamba hushe mo. Ngonzvimbo iri kunzi yechikara nenzvimbo yamashavi. Vose vanhu vakarasa umunhu ngovanonzi chikara. Ngovakuenga kunogara ikoko vachizadzisa zvavo zvavanoda ikoko vachimirira nguva yavo ikokoko yokururamisirwa nomusiki. Koya mashave ngomweya yose
yaikonzeresa kusarurama kovanhu iri kusungwa noushene yoenga korongedzwa kumukurumbira. Saka nzanga yomukurumbira inobva yava nzanga yemashavi nechikara, ngosvina netsvina. Zvoreva manje chinhu chinonzi munhu hachisisina kodzero yokugara nekurarama kumukurumbira. Munhu zvinoreva mune chirimo, chiri kunzi chirimo moyo. Saka munhu moyo. Koya munhu akazopuwa nekudzorerwa umwari ngo uri kupuwa mudaidzo unonzi savana. Saka savana mudaidzo wenyasha dzapuwa munhu kudai uchidzorerwa umwari hwake ufanane newakamusika. Chikonzero mwari zvinoreva chakafanana nomusiki. Saka munhu achisikwa ainzi mwari chakafanana nomusiki. Paakarunzirwa ari muchisi chisva muEdheni akabva arasikirwa noumwari uchibva wasara akunzi munhu mune chirimo, chiri kunzi chirimo moyo sezvongorehwa. Saka kwanga kusiri kurambwa ikoko nomusiki. Munhu akabva aiswa mudenga rinonzi ava earth kunzi agadziriswe abviswe chivi maari ozodzoserwazve muchisi chisva. Saka munhu uri mudenga rino ava muearth, dhiabhori akazorumbira zvekare munhu achibva apamhidza kumurunzira nemanomano mazhinji. Asi musiki muponesi havana kusiya zvakadaro, vakarayira mwanakomana wavo unonzi mhuke huru kana Ishe Jesu kana Yashua kudai uye udzidzise vanhu shoko roumambo, vanhu vadzokere paumambo hwavo hwavakanga varasikirwa nahwo nokuda kwokurunzirwa nadhiabhori. Mhuke huru wakabva wafira vanhu zvivi zvavo kudai vanhu vachidzoserwa umwari huya hwavakanga varasikirwa nahwo. Saka vose vakadavira kwavari, vose vakada kufamba neshoko roupenya, neshoko roumambo, neshoko rakaparidzirwa naIshe Jesu uyu Yashua, mhuke huru uyu pamudaidzo wedu isusu muchikango zveko. Mhuke huru riri shoko rinobva paumbeya zvinoreva muka mukuru kana ngomi mukuru. Ngomudaidzo wakapuwa Ishe Jesu iwowo. Wafira vanhu, wasunungura vanhu nerupe ravo pamuchinjiko, wakabva wapuwa mudaidzo wokunzi mambo kosha. Saka vamambo vari pachigaro chavo. Saka nzvimbo yeAmerika haichisina munhu ari kunzi agare ikoko, asi yanzvimbo yechikara. Chikara ibenzi rakaramba baba vasvene, ngorinonzi chikara. Savana zvinoreva dzinza rinodarikira revakasanangurwa kugadzwa nekuzodzwa nomusiki kudai vasevenzese zvipo zvavakapuwa kumutsiridza mupasi risva mumbiri youmambo kana muzvido zvomusiki ngosavana. Saka savana dzinza, shoko dzinza zvinoreva gukumba ramarudzi. Saka shoko savana riri kubamba marudzi ose pakubambana kwawo, nemukusarudzwa kwawo, kugadzwa kwawo, nekuzodzwa kwawo, kudai vabatsirane kumutsiridza pasika romusiki risva iri, vachisevenzesa zvipo zvavakapuwa pachena. Chikara ibenzi rinoramba baba vasvene, ngo rine nzvimbo yemukurumbira.
chikonzero muponesi vari kurongedzera zvose zvisingakodzere kurarama nevanhu, zvose zvisingakodzere kuva muchiraramo chemunhu, zvakadai semashave nechikara, zvirongedzwe ikoko kusvike